Asi varume chigonai chakadai chinenge ngozi naimi murume anonzi Madubeko, a Zimbabwean man who actually got lucky akapinda cruise ship after cruise ship amboti haachada kutora maZimbabwean has been raping vakadzi mumashipu imomo. He's actually under arrest ne-FBI. Vamutora vakati hatingagari nemacriminal vakadai mumashipu vachiita zvinhu zvisina maturo. This guy is actually married, guys, nevana. Recently, the wife actually posted a picture of them getting married. Maybe zvaitirwa kuti agoteverawo mudzimai vasara vachigadzira mapepa. It was actually a difficult journey. She actually sent a message when the guy updated pa first landing pavo akati enjoy your time my love kwatakabva kwairwadza date, never look back, mutunhu une mago. They are still congratulating him. Akati, I remember when we used to walk the streets of Marlborough and dream of better days. I thank God that today we are saying walking into our better days. Vanhu vachiri kufara uku achine zvikwereti akasiya tengesa deep freezer yaambuya handiti akatengesa properties yemumba like furniture and all, akasiisa vana chikoro kuti mari dzefees idzodzo dzibatsiridze parwendo rwake. But asvika kuya osvika oona ameno vanhu vanenge vachizodyira kamari kumacruise uku. Vanhu maybe vajaira kuvata kudzimba dzavo dzine mawardrobe akasenga akadini, akasvika kuya kucruise kuhotera kana kuti chii chakamubata murume uyu. Inzara yechiko iyoyi naimi. Apa munhu achine zvikwereti otombosvika otowana simba rekuvata navakadzi. Dekwa kuchinzi anovata zvezvavo navo zvakanaka. Zvino zvekurepa. Aiwa, zvanyadzisa izvi vana veZimbabwe kwaita diko nandi. Madubeko. Kuti nditi zviri muzita racho rekudhuveka. Madubeko.